Kuma 4 akamuka akati maiwe mwiri wangu wese wakundirwadza. Akamuka tikatora mapirisi emarwadzo rikamupa pamwe chete nehanzvadzi yake. Akabva ati ndoda kubuda panze. Akanga akubuda panze. Tete vakanditi usamuregere achibuda ega anodonha. Ndakabuda naye ndakamubata kudai akafamba akadaura samvura zvikaramba. Ndikati asi maakuda kubloga. Zvikanzi maita zvinhu zvandoda kukuudza izvi. Usanyarare nazvo udza munhu wese. Sabhuku izomuudza ishe muudze. Kuchechi kubva pakereke kusvika kuna archbishop. Ndaurayiwa muchechi nenyaya yechigaro. Akataura katatu akapinda mutoilet. Tikapinda mama tinorara. Akatora sheti yake ega netrouser akagara pamubhedha akapfeka. Akasumuka akachema. Akati dai wakandibvisa pachigaro ndange ndisikarambi. Asi pane nguva yandari ndakutoona kuti ndapa nguva yakaoma. Ndakabuda panze ndikamupa chikafu mumba mukicheni. Akati ndiri kupiswa ndiwaridzirei panze. Ndakawaridza panze paseri pemba. Akandirudzwa ndoda dringi. Ndakatuma muzukuru akamhanya akatora dringi akauya akamwa hafu. Hanzvadzi yake ikati zvasiri kumwa. Ndikati aiwa ndoatori mamwire ake haagoni kuti gono. Akabva atora vakandira bhotoro vagara. Garei bviti raakasvika anga akarara papa ine dombo ranga rirara. Iye akabva agarawo zvawakamusana handidi kunyepa. Ini ndakabva ndafamba kuenda padara remandiro kunosuka. Wakamusana ipapo hakuna kupera 15 minutes. Mai wangu akagara mwakidzana. Ndakazonzwa vakunditi manya uya kuno manyisa. Ndakasvika ndakaona munhu zviso radai. Bvitira uyanga ine sauti yake yanga ine maoko. Anga ngomuzora ngeni. Ina ndogoti Jesu Kristu pandakasvika. Ndakasvika nini munhu angoti aiwa kuramba sauti iye. Ndasvika nini ndakaona munhu akowa siriri poriji rake rakubuda nemumhiri. Ndakamubata. Ndikati tete batai munhu timuise mumba. Ini ndakamhanya mumba. Handina kupedza 10 minutes ndakadzoka bvitira namuona. Ndakabvunza uripo zvikasisa tinotomboona nekufamba kwake. Atora mwana wemuwakidzani. Hanzi handende kutengera madringi ekupa munhu uya akubude poriji nemumhiri. Mwana uya adzoka. Ndakamubvunza takudzwa mafamba zvikati adzika ngeapa sanga kumhanya. Vandateera. Madringi aya ini ndakwaona kuti mapepsi imirinda asi akauya. Madringi akatozotomwiwa nevanhu vakubudisa migomo munhu afa. Zvadaro soko rakasvika kwariro kuti munhu afa. Akasvika akachema murume uyu. Akafugama pane mufi. Munhu anoradzikwa akadai akasunga. Akafukura kusvika pakasungwa maoko achibva abata. Achibva afukidza. Achibva afukidza. Kusvika vanhu vari mumba akaita kechitatu vakatanga kukwenyana. Imoni munhu ari kuzvii wamakati amen pamwe ndezvekuchechi kwawo. Ini ndakagara ndichingosarisa zvichiitwa asi handogona kubvunza kuti uri kuite nekuti munoziva kuti munhu kana afirwa pfungwa dzake dzinenge dzakuita kunga dzisimo. Akabuda kunze. Vasikana vangu vakasvika vakaisa meseji mugrupu rekwatigere. Vabatigere vanogara pahondi asi mhuri yavo iri mumundoro vari munomu kutobva kumundoro. Vakauya nebhazi riya rekwamandeya vakasvika. Inini ndakati ndikatsanangura nyai rufu harufambi zvakanaka. Ndakanyarara bherero yakaitwa mbatya dzikagurira. Masamaiti akuoneka kuenda. Ndikati musaende pano pane nyaya yakadai. Ndakatsanangura. Vakati masamaita magona nekutotaura. Muri mumba panze pachechi apo pane munhu wekuchechi kwenyu atitora ati baba afa wanga uri parumano. Pakati wakazi zvakati. Pakati wakazi zvakati. Pakanhasi zvangu wawana baba awa. Saka imimi maisamaita dai mamusina kutiudza taitoti mauraya hama yedu newamwe wenyu wekuchechi kwenyu. Saka zvadaro vakati imimi munofanirwa kuenda kwasabhuku. Ini ndakaenda kwasabhuku ndikaudza sabhuku. Ndakamuudza sabhuku kuti munhu uyu akati iri shoko rangu haisi sikiretiba. Vanhu wezi waiwo ndaurayirwa chigaro chemuchechi. Sabhuku akati imimi
maisa maita mune mhosva. Makadini mutiudza tidadzire parufu ipa. Saka handei kwacho. Ndakaenda naSabhuku. Ndikasvika ndikatsanangura. Ishe unoti dare ngariitwe ndikatsvaga mari yekuenda kudare. Ishe akati hazvichagoni kuti tiunganidza kuti waudza kuti munhu uyu aurayirwa chigaro. Munhu uyu ngatauro. Saka risambe. Ndakabvunzwa kuti kuiko kuchechi kwavo wari kuti chii? Ndikati handizivi kwakandonyaradzwa. Taenda kudare ndakangoexplaina sezvandaita. Iye akatobvuma nyaya dzake maminisi achinyorwa. Chakazondinetsa vanhu vaMwari. Pakazobuda baba ava manje vakati ini ndiri bishop. Vakabudisa bhuku. Vakati bhuku iri bhuku. Munhu uyu zvaakaenda koita akatumwa nechechi. Ini ndakasimudza ruoko. Ndikati kuchembera kwandaita wazukuru wangu inini vane vana wavo ndiri muchechi muno. Asi handisati ndambozviona basi kuti muri kutangira pana baba iwawa. Dare rakandibvunza sauti iyi inoshandiswa here muchechi menyu? Ndakati inoshandiswa zviri pamutemo. Baba ava kuuya kwavo havana kushedzwa danga ari murapi wazi uya urapi haana kushedzwa. Sauti wadikana inobvamba mangu. Asi pandakasvika ndikubata munhu anga akagodai ndofunga imwenge chingorimo munhu wakati munhu uyu munhu musaendeswa kuchipatara baba mukaendeswa kuchipatara munhu checheche ari muchereketera uyu. Asi ukoti akudaro zvakazondirwadza ndezvekuti bhuku rakabudiswa zvinzi chechi yatuma munhu unozora chini munhu sauti. Dare rakati bvipira une mhosva. Babati Gere vakasimuka vakati kuchechi kwenyu ndokwamunoitira izvozvo kwete mumusha mangu. Vadare vakati chokwadi hazvina kunakaba. Bvitira une mhosva wakatokanganisa zvawakaita. Zvadaro akapo wakabvunzwa naShe. Saka vavati Gere kuda kuitirwa zvipi? Akati ndinoda kuripirwa mwana wangu waibatwa zvisiri pamutemo. Hope zviri naye aifukura kusvika kune maoko uku akasungwa uku zvitombori naye. Handizivi kuti zvinorevei nditi Gere. Zvikanzi chitaura mutongo wako. Akatora mombe 3. Ishe wakati dare rangu haribvumirwi iprimary court. Handisi kuramba ndokufudzai kwamambo Mutasa. Vanoziva vakati iwewe nyaya yako uri kuiona sei ukaenda kwaMutasa iti? Taurirana naTigere muri vanhu. Vakataurirana naTigere akati alright ngandipe mombe nemari dzangu dzebhasi. Vakanyorerana alright watambira. Akati kurova bhenji panga akagarira akati bet mukaona ndapedza kuripa muripo uyu mukadzi uyu muchaona henyu bet. Ishe akati wanhu mese handiti mazviona. Inini ndichaudzawo baba wangu Mutasa. Kana ndikaona chandichasara ndichiona pano handiti mese mazviona. Sekretari vakanyora maminesi. Sekretari akasumuka akati vanhu mese handimazviona. Maiti Gere adini apikirwa miko. Zvadaro madara akawanda yedu yanga ireba vamwe vakuda kupindawo. Handangona kuzoramba ndichibvunzira. Takabva tangoenda kumba. Ndasvika kumba ndakafunga kunzwa ropa rangu kustika kuti sauti yakamira. Inini panapa ndogara magarirei. Ndakadzoka kunaShe. Ishe inini ndiri kuuya nemari kuti munhu yauya andiudze kuti ari kuda kundidini. Ishe wakati ndanga ndagara ndoda kukushedza. Handigariri nyaya yakadai. Zvaitwa pajekerere. Mangwana unorara usipo. Soko rinofamba rinosvika kwaMutasa kuti munhu uyu akabhejerwa. Ini ndinozopinda mumhosva. Iwewe chitoripo ndechekuti nyaya yako takutendesa kwaMutasa. Asi dai makabva pano mubva maenda ikokoko motukana henyu mopikirana. Waizouya pano chiti ko iwewe wakazopikirwa wangoti chini? Zvino hapana hatigoni kutonga wadare vari pano vanhu vese vari pano. Zvakaitwa munhu wese. Vamwe vake vakana ndo vakatobvisa.
$10 kutotenda kuti chokwadi munhu yari munhu aita zvakandirwadza mambo ndezvekuti munhu wandandirizesa naye uyu akafambira mogetesi ane munondibatsira tinomunyudza kudzivirira munhu azora munhu chinyi salt vauya ikoko vakaita izvozvo zvekutoti izvozvi inini chechi iyi ndakambomira mambo asi baba vanofanirwa kunyaradzwa muchechi nekuti manamatire handisisina zvandiri panapa ndina mwana mukomana baba ndiwo wakaenda hama dzemufi dziri kure ndiri kutadza kugara pamba kuti ndichagara sei handisi kuziva zvandinoda kuitwa kwahonde munokuziva ndogona kutsvagirwa wani ndichipondwa ndichifa handina kundogara naye twana tu twandogara mukwasha anogona kutori chii wana wake ndinenge ndiri ndega saka inini mambo ndinokumbira kuti izvi zvese zvakaitwa izvi kudheerera tarisa zvandakaita inini Lazarus wemduku nevamwe zvawari wanenge uchiti anotiitei nyaya iripo baba wakatofa izvo wakafa nyaya iyi yanga iri kunzi isabude bamambo saka agenesi apo ndeyekuti ndokari kusimudza nyaya ikaka aka saka ndiri pamba apa handina magariro ndiri kukumbira kudzivirirwa mambo handina magariro titi ndakaregera baba ndiwo wakatoenda hama dzemufi dziri kure itu wari muno nehanzvadzi yemufi wari muno mambo ndiri kuisa kwemuri kuti muzondibvunzirewo kuti ndine kwatigere kuine mhosva kwabvitira irikwe nekuti musha uyu ungatotsvairika nekuti mhiko paruzhinji haina kunaka unogona kuva iwe unogona ari mumwe munhu apinira ini ndorora ndisipo vanhu vanoti kudini ameno kwamuri mambo ndotenda hangu pamusoro yadaizwa inini nyaya yakaitika ndekuti ndiri kumba ikoko ndauta kutangisa panyaya nyaya yakaita ndakuya dzimwe dzataurepo papa ngati dzimwe dzacho manyepo zvechokwadi zvakaitika ndezvekuti inini ndiri kumboko mumwe kutinonamata mukati mechechi yedu yejekenisheni ndada kutoenda kunamata zvanzizo nevamwe vakomana umwe munonamata naye sati baba nasati asikuzwa mushi ndikati ndichaenda muchechi inini hazvichaitika ndafa kuti nditoite vana vangazati ganditanga ndaenda kundonona umwe wavo ndaenda kundandonani umwe wavo pandakasvika ndauti wangu urwere huripo togara tiripo dzakasvika kuti akasvika kuti achidiudza zvakaitika zvaita makapedza here kudyara chibakina dhara asaita bedzakaza musime mangwana sondo mumukiro wamangwana tingoripo vapo ndipakatanga kuti hosha kukura todi dino wakauya iwa mui mudzimai zvikanzi aiwa dzakambudika kuti manheru wakauya nemvura yaunga inayo wakamupa kazi akanga amwa mvura here chaita naye angoti mimvura here hosha ikadzoka futi tingoripo vapa ndipo pakazva kuti hosha irikura ndobva wadaidza murapi maitsitsi vatuma mwana kudaidza matsitsi ndobva auya uye pakaita maitsitsi abva asvika vasvika kumubatsira zvikaiva maitsitsi hapana ane sauti hapana sauti eri pana sauti vayandabva ndotorwa pamumba ipo papo mutemo wedu kana ari munhu anhu anenge achirapa munhu anobatsira munhu anozora sauti kana pane murume aripo inini ndinomubvangeri ndinofanira ndinozora murume wonipa sauti yake ndozora murume umwe wangu tapedza tiripo ndikati right abva aradzikwa kazvinotoi ndikati aiwa ini ndikanda kuenda munhu anowadza kufaika dzanofarira pepsi ndikati ndikanda kuenda inini mondipai mwana ndikasva magurisa chakutengera chii madhiringi ndo handabva vandasvika ndakusimuka ndivatorana nemwana panikupanaka ndikati ashamwari ini ndakuenda chazoya mangwana ndoyandiona kuti umwe wangu arara dzakadii vanatora nemwana zai pagurisa vandatenga chii mapepsi angu 2 ngati mondomupa ndakumba ndasvika kumba mangwanani kuseni kumafuro kuroke ndipo ndakazwa foni yandadaidzwa kazisabvitira muri kwenga yendiripo kazi svikei kuno izvozvo kati kunepo kazi aiwa kwatigere svika izvozvo ngati ayo pese pakanaka ndiri dhuru ngati ndakufunda kuri kwakanaka herewo ndakasiyana nemadhiwa angu paumba tisina kubukiya
ndinongoti dzike panzira kuti ndakwenda kwatigere ndimandakazwa mhere yariro do mwangu adini ashaika ndosvika patigere ndasikagezeri hapasi 4 dandati papasatigere ndandikapambapia asikatoka munhu atoradzika kudai isusu semutemo wedu wekuchechi uripo ndinobva ngei kana tasvika tine kodzero yekuti tokadini toona kuti munhu akapedzwa akarara zvakanaka here zvinodiwa pamutemo wechechi ndosvika ndoita basa rangu ndotarisa ndinoona munhu apedzwa ii zvinodiwa pamutemo wechechi akarara zvinodiwa here mukati mumba anapauti ati musoro wekumadokera makumbo uku nditarisa ndinoaimba maneri akaita ndizvo zvegizeki vandasiya ngatapeswa kana notodidi kwautaka kugadzira kuti fina ikadini ingafambe sei ndikatsvaga motokari yekutakura mwangu kwenda naye kuno muchengeti tagara dida mwedzi here basa resikatapedza ndipo ndakazongari mapuhauzi ano pane nyaya iko kwatigere ndipo ndakazozikatauza uye kudai ati kune dai riringa tudaidzwa tuye kudai tikasvika tauya panapa paderera raishe mupanosaka adati tireurirai kati kureuriani inyaya iyi zikazi boripo makadini makafukura munhu musina kukumbira kati kukumbira tokumbira makumbirire yandinoita iyeti mumwe wangu ichichiro saka ndipoti ndisike ndinoita apeswa zvinodiwa akarara zvinodiwa akazi pamutemo wekuti iweyo anga ari munhu wenyu muri kuchechi asi kana munhu yachi aenda wawedu hasi wenyu ngati alright abona ndisingaziva kutengeresa kwendaita ngati alright yapere toti gare yakuti 2 or 3 se yona samani siyapimirwa yabva kwasvika uya kudare ndenurudiyo tosvika tuya kudazano wakazora musauti wakafungura munhu kufungura munhu aiko ndamutemo wangu chechi ndopakazema ndibishop wangu chechi akataura kuti mutemo unobvumirwa kuti munhu ako kana mubhangeri asvika mubhangeri ndiye ane kodzero yekuviga munhu nekuroti munhu akarara zvakanaka zvese saka zvakaita ndizvo zvochaichaizvo zvikanzi aiwa nyaya yainayo chaishaya ndeyekuti yakadini akafukura munhu ndikati ndakafukura munhu ndakakanganisa ndiripo papukazi aoraiti nyaya wainayo chadiyavaini yaunayo yakakanisa kufukura kwawakaita munhu iyoyo unofanira kutotiripa ndiripo ini ndikati tete ndakagara pachena vana vabhenjisa tete mune chokwadi here ini kuti hamuna kunifonera ini kuti uya kuno uye uzoona uchipane zviro zvinomira muti akati bechi anokufonera there kai mune chokwadi saka kama hedu wabva wapera here kuti nenyaya iyi sikati handinambokufonera yani mune chokwadi kazi handinambofonera wamboya wega iwewe wamwe wangu aripo wamwe vanditi avari kazi uya kwakaita yakanasa kuya kuti aone kuti uyu munhu uyu bhuru wake ashaya rengeda chigaro muchechi chigaro muchechi ndichii chanduda ini ngendaa munhu angarira sei zvikati haiwa ane chekuita kuti auda chigaro saka iwe kuya kwakaita wanga kuteerera kuti unasozwa chii chaitika ndikati ini kuya kwandakaita ini ndakafonerwa ini kunzi mhanyai kuno dai musinondifonera eitakangouyaoni kana 7 o'clock ndakuenda kuti kuya kubata maoko asi ndakamhanya vakandifonera kuti muiziva kuti munhu muvhangeri akasirava achadini achaita basa rake romuvhangeri ndakaita basa romuvhangeri asi mhosva yedu piyo zveyekuti iwe hazi hauna kutisuma bewewe usati waita basa iro saka zvawasina kutisuma bewewe unofa kuti ubhadhare faini yekuti hauna kutisuma nyaya ikatongwa kwasheuparusawo ndikabhadhara faini yatina nhasi ndinotiwa nerisiti rwazveubhadhara ndakabhadhara faini kuti nyaya yapera inyaya mhipo yautaura iyi ndakatobhadhara kwasheuparusaino ikapera atangokufonera munhu akatondifonera atoni muno sakushamba Indura mvuzo vandabvunza ndati mhiko makapika yenyuzve mhiko ndekwakudzare ndiye muzare mushe muzare ndiye akati kurwa kwaita bhenchi ikoko hakubvumidzwi baba pindura mubvunzo imimi ndati mhiko makapika yenyu here ndikandakatsika ndekuti chokwadi tete hamuna kudini hamuna kundifonera here
choka chitenda unakufonera here ni ndio ndiko ndakafika kwe akati ndopika na mai anyango kufonera me akati bada choka anyango kufonera ba iwe tete wa hapa iya mwengu sasa ndio mbinga cheyo ndio ndakataura ke Baka matini ndurere hapa baba. Alright. Makapata mari. Riji pamoja na kadara 370 dollars. Makapata here. Ndakatopata. Yakasvika mari. Mari yakasvika mama. Baba, warusaka mari yakasvika mhiko yakatopikwa. Kana asina ushaisha akazoripiswa. Wakabhadhara yao, mukadzi wangu ndakaenda kubhadhara hapo. Kana asina kuripiswa kana. Kana nyaya ichinge yatongwa, munhu abatwa nemhosva akapiwa muripo wake wekuti abhadhare, akabhadhara nyaya yake. Asi munhu akapiwa muripo asi akabhadhara, nyaya haina kupera. Saka mubvunzo wangu inini uri kuti kana makatopiwa mari yacho yakachacha muripo, kana makatopiwa mukatotambira, zviro kuti nyaya yakapera kana mukarutsa. Saka nyaya yenyu nyowani yamauya nayo kuno ndeipi? Nyaya yangu mambo izvo yakabhadhara sauti nekubata. Nyaya yemhiko ndiyo handiti maminesi maona akanyorwa nashe mungati ishanganyore here kunyora zvinhu zvabhadhara. Ndati uruzwa mbwe ndati mari yakabhadharwa pamuparutsa ndekubata sauti, kuzora munhu sauti zvisiri pamutemo nekubata chitunha. Akati mukaona ndapedza kubhadhara mari iyoyi beti uyu munoona nyaya yenyu ndaizwa. Nyaya yenyu haisi yemuripo. Nyaya yenyu ndeyekuti mhiko yakatorwa nekuti paakati bhechi. Amen. Ndiwo pane nyaya yenyu. Amen. Saka isisi tiri kuti hapana, iyi yanga isiri nyaya. Yaifanira kungoti ichemurazani muparutsa aifanira kunge akangopedza nyaya. Ende kana nyaya yakatopera ikoko because chatinoita kuno kunyaya yakaita seizvozvo handiti nyaya kuruzoti pane zvaitika kwamuri hatina umboni ungori pekuzoratidza kuti akambopa mhiko ya ndiye adii ndiye akonzeresa futi. Asi chatokwanisa kuita isusu kuti uyu bvitira zvaakataura hazvitaurwiba. Ivi nyambo wagumbuka hazvidii hazvitaurwi. Unozwa mbwe chandikokwanisa kukumbira kuti bvitirwa sunga ini bvitirwa sunga chandoda kukumbira chii chete isori kukumbirwa sori yemashoko yakadii akataura because munomu nyaya dzake chaidzo dzemhosva dzake dzesoro nechii zvese wakadii. Saka hazvikwanisi kuti unless dai mabvunza waya kudo kutaura muripo wakapiwa wakaita chii mushoma, ndipo daizoti wakakwana kana kuti haunakwana. Anzwa saka chandada kukumbira apa kuti mukumbire regerero kuna mbuya chete kumashoko iwako makataura chimboitai kuna mbuya nemashoko yamakadii makataura ndo chete then mbuya chandikukumbira hamuramwi Mwari nenyaya yekuti makanganisana nemunhu nenyama. Unozwa mbwembwa rambai muchinamata chii Mwari wenyu.
mukaramba Mwari nekuti makanasiwa nemunhu zvakuti wangazivi upenyu hwenyu uri mumaoko memunhu. Upenyu hwenyu hausi mumaoko emunhu, uri mumaoko ani aMwari. Munhu amunokumbira naye regero muchitaurira naye muchimukumbira achikupai ndiMwari. Kukanganisa kwenyu nabvitirwa hakuburitse muchechi ende hakufanira kubvisai pana Mwari. Muruzwa mbweni? Ndiruzizwa mambo asi pebhechi apa hapasiri. Ndosaka ndati Uruda undidini? ndopandikutarambuya kuti pamwe pacho vanhu vanokudii, vanhu vanongotaura ndiana kuti ndiripo ndiri pamusoro mambo iyi hanzvadzi yangu iyi chandanyanya kuinga kuno kwana kuinga zvese makuna ese ndakuinga nyaya yekupumha yekuti kwanzi unofanira kuiwe kupecha ndizvo zvakandinesa nhakiripo akabhejwa ripo iri kutongwa mwana wedu anozofuma asipo ndoti kudii wanofuma asipo ndini ndauya tendai mujana tendai mujana zvaataura zvamutaura ndo zvimwe chete zvamuramba muchidzokoro zvakataura tati isusu handiti zvimwe zvese zvakadii zvakapera asi nyaya yanga yasara ndeyekubhejerana chete hanzvo tekuti kubhejerana orit imimi nekubhejerana mamurudei inini kuti abhejere mwana uzo ina anofara kubizo mundu inati isusu hatitongi zvinhu zvisipo, tinotonga zvinhu zviripo. Kana munhu ataura chinhu, we only rebuke that person. We don't make that person pay for chinhu chisina kuita sei, chisina kuita. Ini chatinesaka nditaure mabwangu ngechekuti vanga kutofanana kuregera nembiri. Saka mataura because at the end of the day handi mimba kunoti Yesu munhu akakanganisirwa ihanza dzenyu noti ine, asi mimi pachiwana ndipo kuti panotongwa hanza dzenyu munofanira ndochiwana. Chinodiwa chete kwamuri ipresence yenyu, asi madecisions ezvakaitika kwaari ndiye anopa kuti ndakuda zvakati. Ndosaka ndandi kuti simukai atete, simukai kuti imimi mupfungwa dzenyu manga muri kufungei. Ini naifanirwa ndiripira neundidzosa mari dzangu dzemabhazi, mari dzemabhazi nokuti avabva kumhondoro kafambira nyaya yebhechi. Ndikakuripisai mombe nato zvakafanana nemuripo ndinopa munhu anenge abatwa nemukadzi wemunhu. ukutabvako tingatoda kuenda mazwa bambo, ndikakuti ndikuti mupei mombe 3 dzekuti wataura chete kuti zvikangoitika chete zvikangopera ndobva ndatibhadhira mombe 3 ndobva ndazvifananidza nemunhu abatwa nemukadzi wemunhu, because munhu kana abatwa nemukadzi wemunhu anobhadhara mombe 3 kuno. Saka ndoti muti munhu ataura mawedzi ndobva ndati ndakutoti chibva kubhadhira mombe 3. Saka matanga evanhu anopera yavamutasa, matanga anopera mazuzamba. Ndosaka ndoti dzimwe nyaya dzakakosha panyaya idzi ndedzekufungurwa
kuchituna nyaya dzekuzorwa kwesauti ndo nyaya dzakaita sei dzakakosha. Asi inini futi pamwe pacho dai ndandiri neshe muparusa ndinodai ndisina kutombobhadharisa kuitirwa sei unozwa sei ndaisabhadharisa munhu ndaisabvisira mombe nekuti ndicho chitendero chake chaipinda. Ndicho chitendero chani chake chaipinda. Ende mutemo wechitendero ichocho unoti chii? Mutemo wechitendero hanzi unoti kana munhu afa anozorwa chii? Muvhangeri wenzvimbo, mukuru wenzvimbo anotumwa anooneka kuti munhu akarara zvakanaka here, akapindwa zvakanaka here, akaita sei. Mutemo wechechi yani yaanopinda yaanodii munozwa kuchechi izvozvo hakuna mhosva, hapana mhosva nekuti ndiyo chechi yaipinda. Asa ndaona umwe munhu arunga. Mirai izwai ndoda kuti imimi mune position ipi kuchechi? Handina position. Hamuna position. Saka the fact yekuti hamuna position kuchechi zvinhu zvamusangane nazvo because zvinotumwa wakuru wechechi. Handisati ndazviona. Mirai munozvarudzwa Ndozvizwa. zvekufukurwa nekuzorwa soti kwevanhu hamusati mazviona nekuti chigaro chenyu muchechi hachikutenderi kuti muzvione. Pamuchakura muchechi makura maawo muvhangeri ndo pamuchasainwawo kuti kana pafiwa kana kuti kwarwiwa kwaita sei kwarwariwa mochipiwa mutemo wechechi kuti mutemo wechechi unoti mai endai mozori murwere sauti. Kana pafiwa endai mai mofukure moone kuti munhu wedu wanyarara zveshuwa here, akapetwa zvakanaka here, akaita sei. Irresponsibility yeposition within the church inova murume wenyu ndiro ranga riri chii sangano rake. And on top of that munouya vanhu vakawanda muno anoti ndikamutenda pana chiremba panzava munovhenekwe munhu anoti chii chitendero changu hachidii hachibvumi. Asi kana ati chitendero chake hachibvumi hatimumanikidzi nekuti chitendero chake hachidii hachibvumi. Andizvo. Saka kana munhu auya ari muchitendero wochiti chitendero chedu chinoti kana munhu arwara wazorwa sauti, ini ndobva kuti makadini mwamati takazora sauti. Chitendero chenyu chinoti chii kana munhu afa mutarise kuti akarara zvakanaka here, makadii takamutarisa. Saka pachitendero chenyu mhosva yemunhu iyoyo ndeipi? Munhu akavhura murume wenyu akazora murume wenyu chechi sauti ano chimwe chete nemurume wenyu here? Hongu kana kwete? Hongu asi hazvina kuzorwa mutemo. Hongu. Mutemo wechechi yenyu munoziva here? Mutemo wechechi wenyu unoti chii nenyaya yesauti? Munhu ukasvika pamba munhu ari kurwara unokumbira ndauya kuzoona munhu ndipeiwo sauti wopiwa pamba ipapo. Inini pamba pangu hapana kubva sauti. Handina kutora sauti. Haana kuti pamusoro regai tione munhu ndakatoshedzwa munhu ari pakafa murume wenyu pane here akafonera kuchechi kana any member yechechi? Mirai aripo here kumhuri kwenyu hakuna akafonera chechi hakuna kuti murume wenyu afa? hakuna. Saka murume wenyu paakafa akawigwa nechii? Nechechi here kana nechii? Akawigwa nechechi. Saka sei makazobvumidza kuti awigwe nechechi? Imi chechi yacho musina kuitawo. Chechi yakazoziva sei kuti murume wenyu afa? Takafonera muvhangeri. Andika muvhangeri ndiye yakamirira chechi. Asiriye. Aiwa, saka makamufonera sei? Sei makamufonera muvhangeri kuti murume wenyu afa? Asi musina kuda kuti muvhangeri akabvunzisa sauti kumurume wenyu. Anditi maakumufonera murume wenyu afa, maakumufonera kuti murume afa manyai kuno chopu. Aiwa, imi mavakafonera muvhangeri kuti munhu wakafonera ndiwo. Akatofonera kuti muvhangeri muwakidzana. Handisini. Aiwa.
Handichiniba. Akafonerwa. Asi ndisiriniba. Ari muwakidzani akafona. Apa pasina baba wepo. Ini ndakatogarira chituna handina kuziwawo. Handina kuziwa. Saka muri kuti muvhangeri makusika kuti parufuge munoyi. Muvhangeri ndaimuda. Kufukura kwacho kwakaitika. Kwanga kustori pamutemo kwekutoti inini ndakatonezera. Ambe. Chechi indei. Ileseni kune chii. Ileseni kune vanhu vese. Kuti musati mapinda machechi amuri kupinda. Ziwai mitemo yechechi dzamuri kupinda. Nzwisisai chechi dzenyu dzamuri kupinda. Musazooneke murimo muine 30 years muri muchechi. Mozooneka kuti hamuzivi mitemo yechechi iyoyo. Muri kuzwa nyaya idzo? Do you know how do you feel? Kuti bishop wechechi uripo. Uri kutaura kuti ndio mutemo wedu. Muvhangeri uripo. Uri kutaura kuti ndio muchechi mutemo wedu. Handisi. Imimi muteri muchechi moti hamuzvizivi. Saka wamuri kutera ndiani muchechi kana musingateri mutemo wabhishop nemuvhangeri. Ari kukupai mutemo muchechi ndiani kana musiri kuteedzera mutemo wabhishop namuvhangeri. Zvekuti akatumwa nechechi haana kutumwa pakuita sauti. Izwai. Ndiri kuzvizwa asi mambo pane pandiri kunetseka ndipo munhu uyu haana kutumwa aba uyu akangoerekana atongosvika haana kuti ndatumwawo nechechi ba. Mirai tizwe bishop I'm sorry mambo Mtasa. Ndinonzi Eric Mweshu. Ndiri bishop Mount Vara. Ndinopinda chechi Jekenshi. Zvandichataura pana pachikwadi. Chikwadi changu chinogona kusaita chikwadi asi kune chikwadi chandichataura ndiJesu Kristu. Inini mai avo nababa avo yamadzangu. Baba avo mukwasha kwarora kwazindi. Uyu murume wavo mukoma kwandiri. Paukama wekuti mai wangu igumbi, mai wake igumbi. Iye ari kuimba kuti ndisumba. Takapinda chechi zvakanaka nawo mai avo nababa ivavo. Baba ivavo vanga watowana ringi pamusoro pamuchechi. Pakufa kwavo indasikafunga kuti mai avo vachataura nyaya yakatongwa namambo naShe Muparutsa yakaripa naVhitira. Ndaifunga kuti vane nyaya yavo yemunyiko ndiyo yana yamuno. Asi wadzokera back kunyaya iyoyo. Zvisinei regai nditaure mambo. Pakarwara baba ava ini ndinogara kuSaumani avanogara kwaMuparutsa. Ini handina kuziva kuti mukoma ari kurwara ndemukoma. Handina kuziva kuti mukoma ari kurwara. Right. Zuva rekuti wafa ndakafonerwa nehanzvadzi yangu ini. Takagarisana padhuze nepadhuze. Ndaiti inini mukoma inini paumba apa ndimunoona hanzvadzi iyi. Saka hanzvadzi yakandifonera akati mukoma baba wanhingi wafa kuno. Ndati indawo zvikandanga achirwara here. Ndikati achirwara ndikandanga achimboita oni off on off. Ndati alright. Chechi iriko kune munhu here wechechi ariko. Zvikanzai zvinenge zvakwana vanhu vaise vakaenda kusangana kwaSt Peters. Ndikati zvino zvichafamba sei apo manje. Because anga ane renge pamusoro yetaifanira kuti timuremeredze nechiremekedzo chake. Ndikati aiwa zvakanaka. Uriko ndiani? Zvikanzi aiwa uriko ndisamuvhangerisa Dumbura nasaBvitira. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndatora foni yasaBvitira muvhangeri wavo saDumbura muvhangeri wavo ndobva yaramba ndiumba kwangu. Ndikati ndigandifoneresani saBvitira. Ndikati saBvitira ndikuzwa kuti baba Tigere washaika. Ndizvere zvikati ndazvizwawo ndatofonirwawo ndiSaushamba kuti nhingiririkisa Tigere washaika. Ndikati zvakanaka imi chienda ikoko munoona kuti zvinhu zvakamira mushe here kubva maronga kuti munhu aendeswe kumochari muona kuti munhu akadii tozoya toti toronga finaro yavo. nasaBvitira zvakanaka shumba ndakuti ndakwenda ndobva atobuda obva aenda ikoko handina kupedza 45 minutes ndabva ndafona futi watowa ikoko. Zvikanzi aiwa shumba motokari yatouya yawa yakutakura munhu kuenda kupi kumochari. Saka zvinhu zvese zvaaimota. Ndikati pakanaka mukwambo ndobva tadaro. Saka handina kuziva kuti saBvitira uyu ane problem yekuti ndiye auraya saTigere. Handina kuzviziva.
because yazobuda manje ndansikadi zvitaura pamekuru ava vakazobudisa soko rekuti inini ndakatumwa nechechi kopa mushonga uyu kuti auraya chinyi auraya Tigere. Odi yacho ndavakataura ina odi yacho mupfuma musi social media yakufamba mazuva ini handina kuda kuzvimangara pamambo because ini ndinoziva chechi kuti unondituma ndiJesu kana ari Jesu akatuma ndiuraye munhu zvakanaka Jesu wacho uchapindura ega kuti ndiye akandituma ini handina kutuma munhu kuti aende kuuraya munhu saka ndatozoshama vakutaura nyaya idzodzi dzese chokwadi mutemo wedu ndizvo zvaunotaura kuti mubhangeri iwewe kana wasvika ona kuti munhu wakarara kuti zvakanaka ere ukatarisa kupi wakaita kupi Bvitira takazomuti Bvitira wongu awane mutemo wawo wepaTigere iwe wakakanganisa zvawasvika paine vanhu wai usina kuti pamusoro ndida kuona uchi munhu sechechi yako ndiyo nyaya yakazina muna ndiyo nyaya yakataura ndiyo yakazoripisana iwe kuti takuripisa ungachida mombe nhatu zvikazoti aiwa munashe parusa aiwa nyanzi zviziva zvemapakashise ndobva yazosvika pamombe nemari yekufambisa yavo yese ndobva abatara tibuyi tapedza kudaro mai ndipo taudzwa kuti kwazi kumhiko nyaya yamhiko yakaitika mudare mamambo Mashel Parusa akagara pabhenji ini ndanditotaura chokwadi pamberi paMwari Bvitira akasumuka asati adika tazomukonvinza kuti Bvitira woda kuti nyaya ende pamambo zvinozopira kuti amaexpenses akawanda iwe bvuma hako nyaya yekutaura nana Tigere ubhadhare mari yacho inokutorere chii kana isu chechi yacho tichaitaura kuti ndizvo isu takatatuma munhu but akazopinda mumhosva yakati yakati zvikanzi Bvitira akabva angabhenji akachaya bhenji kudai chokwadi tete chokwadi ukama wedu kubva wapera here nenyaya yekuti ndibhadhare mari ndinobhadhara hangu mari yacho ndiyo zvadaro sekretary sekretary sorry sekretary akabva ati iye kuma utipikira mhiko zvadidini sekretary waita nyaya makutipikira mhiko zvadidini munhu akabva chokwadi ini ndatopikirwa mhiko ini nachadini saka takawedza kutaura naBvitira ona ndakaenda kwenini tete wangu ikatete sorry ngaisiye matambo shumba ngaisiye matambo ngashumba haisiyi matambo saka takazotaura naBvitira zvaari kutaura kuti pane munhu akazobvisa mari handisi kuti unozvitaurireko maiva ini ndakatora Bvitira ndikabuda naye panze Bvitira une mari here ndandina mari ndikachitambira mari $10 chienda unoti ndauya nejongwe rangu ngaisiye matambo ndiregerere iwo ani muzvare ndobva abvisa $10 yake ndobva yatambirwa muzvare ndobva nyaya dzatopera saka handichazivi kuti yazodini zvavari kutaura zvokuti haazvizivi haasi mudiki pamuchechi murume wake anga asiniya muchechi ane chigaro anozviziva kana vasikatozvizivi ndivotaura kuti hawana mubvumo pachechi chapita pavanenge vachipoka kana ari wechechi anozviziva mukabvunza madzimai ari mune mechechi anoziva ndezviniko iye kana asikazvizivi handinoda kuti ani asi vanatigere wakabhadhara wakaripira ndo utapupu hwangu mambo makatambira jongwere akapuwa muzvare muzvare ndiyakati mapika mhiko ndobva atobhadharwa saka mini kuti nyaya yemhiko yakatogadzirwa asi ine ndosandikudza kutaura ndosana kuti sekuru handiti ndandikuti sekuru kana taita nyaya inofanira kusvika pekudii pekuganuka ichipera wari pamwe tichitaurirana kuitira mangwana because kufa kwaita muTigere haana kubva mumusha Tigere ende haana kubva munharaunda yarugana achada futi chii wani ende vanhu vachamudini futi vachamudawo saka ngatifanira kusiya rumu yerugare munharaunda wakatoitika wakatodii watosara kufa tisu isusu wapera
wakatofa wakatodini. Saka raramo yedu tichiri panapa ndiyo yakakosha pane zvimwe zvinhu zvese. Ende ini chimwe chandisingadi toramba ndikuchitaura, munhu kana wauya kudare kuno kwangu inini handini munhu anouya kudare aine impresheni ekuda kohwina nyaya. Kunoku hakuhwini nyaya, kunogadziriswa nyaya kuti vanhu tigare zvakanaka. Mapazwa sekuru ati chandiri kuda kuti imi wana sekuru madzoka kumhondoro kwamubayirawo hatiti hanzvadzi yenyu inofanira kugara kupi kuonde bhari uku kwamubarutsawo ichigara zvakadii zvakanaka murugare. Ini kusumuka kundaita izvo handina kuya kuti nda kuina nyaya nangouya ndine dambudziko kupikirwa chete bedzi ndizvo ndaunda ndozandati chete kupikirwa yakatooneka mhosva yekupikirwa iroro ikatogadzirwa because ari kutofunga izvo sekuru dai tete wanga ine nyaya chii nyaya wasida kufara nepakabviswa jongwe kwemuzvare kuti ngaisiye chii matamba wandai wakabva wataura ipapo kuti jongwe raro risiya matambo asi handina kudii handina kufara muzvara yafanira kubva atoataura ipapo kuti saka muri kudei kuti nyaya yadii ikapera because kutouya kwaita kuno kuratidza kuti kutonga kwamuzvare handina kufarira. handiri kupanzwa ndataura shona yangu chaiyo chaiyo ini ndakusangazwa kuti ichi muzvarero munoerei muri shato chandangouya bedzi kunoko inyaya yekupikirwa bedzi apo mazondinyaradza inini mataura shona yakakura isingaziviwa zvese muno mataura shona yakakura kuti chiro zotsvaga mumwe chinodini chichazogowanikwa imi mitenda ine zvamuri saka tava nemari dzemabhazi takukumbira kuti wati kuno mari ebhazi ini ndinotika sekuru that one is not a issue. It's not an issue. Ndosaka ndandati bvutirwa nani namai kumbirana ichi ruregerero mudzoke kugara zvakanaka hanzvadzi yenyu irarame upenyu iri muchechi ndo mainochengeteka ngaisabude kunze kwechechi kunze kwechechi kunotonhora akazotonorwa ari kunze kwachashaya nomupa bhachi mazwa shona yangu hakuna bhachi rinodarika Mwari. Hauzofu wakadeclare mupenyu mako kuti ndini zvaMwari anenazvo. Inini ipapa pakandiwa nesho kwashanga wari waini. Ndosakutaura kuti imi mune muri Mhondoro. Handiti imi muri kupi? Imi muri kupi? Muri kuMhondoro. Asi uyu ane upenyu hwekurarama mupi? Muonde bhari. Saka mukasiya mamushaishira. Imi mune mukutapirirwa nevakadzi venyu kuMhondoro. Asi iye uyu zvinhu zvakamuomera. Pasina next door, pasina hama, pasina shamwari, pasina Jesu, hapana upenyu. Muruzwa pamwe? Pasina chi next door, pasina hama, pasina Jesu, hapana upenyu. Yes. Muchiri kuchikoro, mwadzi maenda kuchikoro, ndo yenzi living in the community. My expectations the community anoti chii. Itya Mwari. Ida muwakidzano wako. Remekedza muwakidzano wako. Sekuzviremekedza kwaunodini? Kwaunozviita. Andizvo? Mabhitiro. Tete munogara zvakanaka. Makakushora nezvimwe zvese. Kati vanhu vanosvika panguva yekuti tinopikisana. Ndatogadziswa mugadziriswa saka kumbira yaito. Izvo chaizvo pamutemo bwangata sinzi ini ndada kuzoka kukwazisa ndivaitaura kuti ndikwazisa. Saka
Moyo wetu ngausunguke tete, usasunguke moyo. Ipaperuka dare. Ya, katika ndona na chechi. Ngana chechi. Moshi pose kumare bazuka hondo. Ande kubatete togarisa zvakadii zvakara asicharuda kubatete. Zokai chechi. Ndatoona attitude yenyu inotoda Mwari. Ikararama isina Mwari haiti community. Mazuva kaunhu kamurundirakidza musina Mwari mucommunity hamuraramikiba neimimi. Saka ndikuti dai chiidzokai kunani zvinokufambirai, garisana nevavakidzani zvakadii zvakanaka. Andizo because mukakwidzana nemufundisi, mukakwidzana nabishop, mukakwidzana namubvangeri, indirectly zvinorevei, zvinoreva kuti makukwidzana naMwari. Because ndidzo why isu tiri why isu tese imimi neni ndo vanhu vakatumwa naMwariwo kutifudza isusu tese. Saka ndikuti ngatifudzike iwe neni kuti tigare zvakadii. Thank you.